Slider. Oya vanerudo rotapira kunge zvanga iwa tire Agnes na Thomas. Oh sorry. Manyoporo netomonyo wosizo mafulenge nge 3 manjoko. Respect I people. Moonmaster, Jet Ranger. Oya riniko kuzondipe rudo. Tia karandi chauya ndiri kushanda uje ugute. Tia handingatadze kupinda pane chekushota. Tia nzizizamanamo wepamoyo ndinokuda kadhali wangu we ndimirire ndichauya nerudo kadziya nerudo zvanenge ndiyo wandinodisisa ope nemufaro wandishaisa swera ndisinewe unondifungisa kudai uripo dhali wangu we dai uripo dhali wangu we dai uri pedyo dhali wangu we Ndipe rudo rwako iwe, ndipe rudo rwako iwe, ndipe rudo rwako iwe, ndipe rudo rwako iwe, ndipe rudo rwako osa. Zuva tiri pamushana tichikurukura nyedze kudana sambondishire wangu tsikama handikusiye kadhali wangu we handikusiye kadhali wangu we handikusiye kadhali wangu we Ndafamba ndatenderera ndashaiwa rudo ndafamba ndatenderera ndashaiwa rudo andipe rudo ndipe rudo ndochemera rudo ndochemera rudo ndochemera rudo ndochemera rudo ndipe rudo rwako iwe ndipe rudo rwako iwe ndipe rudo rwako iwe ndipe rudo rwako iwe ndipe rudo rwako osa ndipe rudo rwako prai oyariniko kuzondipe rudo tia karandi chauya ndiri kushanda uje ugute tia handingatadze kupinda pane chekushota tia nzizizamanamo wepamoyo ndinokuda kadhali wangu we ndimirire ndichauya nerudo kadziya nerudo zvanenge ndiyo wandinodisisa ope nemufaro wandishaisa swera ndisinewe unondifungisa kudai uripo dhali wangu we dai uripo dhali wangu we dai uri pedyo dhali wangu we ndipe rudo rwako